Thank you for saving me. What can I say? You are my everything. I will sing your praise. You shed your blood for me. What can I say? You took my sin and shame, a sinner called by name. Pa business na wafunga. Kuna kuti izve zvisati wane mari ndokubvunza kuri kufungei. Jafunga yauya. Kuna kuti ufanirwa kutsvaga start kana iwe usiri kustarta. Tandakamirira start. Iwe usiri kustarta futi ka. So far usati wapiwa imari yacho hapana. What's your proposal? Imi makambozviona nekuti vekubhengi vanenge vari stubborn bishana. Ukaenda uchida loan vanokubvunza kuti unei. Yeti chaita kuti unotsvaga mari kushaya. Vanoti munhamo yako unofanira kubatisa something chinotaridza kuti une zvinhu iwe une nhamo. Chinhu chaanotaura zvinoti zviko izvi. Wamoziyana. Vanoti vakuru munemba here munhamo yenyu. Kunoti kune imwe nhamo yekutoti ukatoshaya zvinhu haubatsiriki. Haungaende kubhengi kuti ndinoda kutaura kuti nditangire pa mari iyoyo kuita zvinhu zvacho. Unoziva kuti unotinyudza. Munemba mune mombe rekuti aiwa ndatodzitenga pa mari yamudototori. Unoziva kuti unozouya next week. Waenda next week unomuchingurwa ma next week. Kusvika panozoita anokukwenya kuti avape munhu asina chinhu. Roti nhamo yako inofanira kuva ine assurance. Zvinobatika munhamo panofanira zvinobatika. Haugoni kuenda nebusiness idea beds kuti zvinotoburitsa mari by next year ndindatori 6,000 ndipei muone 4. Vanoti pfungwa dzako dziri sharp but so far pfungwa dziri sharp nei. Kuti ndatotangire baba kuti aiwa manje utangire pano panotikuwadza. Toda kubatawo kana mombe kana macheya manje hauna chinhu wangouya uda kutotengira macheya pamariyo. What is poverty? Because ndazvakati mari yacho dai yabatika also urombo hwanyanya pandii because handina pfuma ndikaibata iri kungotsvedza. Hazvitomboda prayer kunamatirwa kuti mari iregere kutsvedza mumaoko. Zvinoda knowledge how to use money. Problem yedu sometimes as church or people who are spirit filled, they are good, we are heavenly minded and earthly useless. Okay, very stubborn, but I explain something. Vangeli rakaparidzirwa Noah na Mwari harisire kuenda kudenga nderekuenda mudenga. Kureva kuti Mwari ane imwe teaching yekuti unotosimuka panyika pano. Kwete kusimuka uchienda ikoko, kusimuka kuti ukunde zvepano. Vangeli haisi vhiza yekuti kana waritenda wakutoenda. Kana waritenda unogona kutosimuka usati wakuenda. Takaya panyika tisina, tichadzokera tisina. That's a correct statement. Kurarama usina haufa. Kuuya usina, no problem. Kudzokera usina, no problem. Ko kurarama usina unokuona sei. Ngozi una zvauinazvo wakamirira kuenda. Ndakati that's the only mind yakasara nemunhu asina kuti kwanei. Anorwara nepfungwa. Unoona akatakura zvimagaba zvimapepa nechibhegi. Achiremerwa zvekuti unoshaya kuti anozvipinzirei bhizi. In other words, ari kuti varume. Kana uri panyika ingoitawo tuntu kwako. Ingoitawo something. Kana zvingori zvimapepa unokutakura uso. Kwete kungogara usina zvako. Wozonoziva chitupa hachisi chako erenga kusei. Ndechenyika. What is poverty? Poverty, I need prayer. Jesus said the gospel must be preached to the poor. Anakunza will pray for the poor. For this namu yangu yanyanya nina matirei. Unaona kuna yeswa Afrika kazhinji vanhu tunoda kubatwa musoro. Hatidi kunyanya kubatwa mukati memsoro. Knowledge.
saka uchiona ukati pano ndaita basa rekunamatira vanhu kiu inosvika kuroti uko asi ukati ndakuda kuti nditaure zvinopinda mumusoro unogona kuwana 4 but ukati ndoda kubata musoro mwatoti ndidzokororei anofunga kuti imagic chinongoita ukabatwa soupenyu hwako hwachinji pfungwa dzatakapiwa naMwari igift pfungwa idzi bhaibheri harinambidze kufunga rinoti musafunganya harina kuti musafunge chirungu ndo chinopatsanura zvakanaka chirungu chinoti do not worry hachina kuti do not think do not worry kuti mangwana ndichadyei ndichapfekei hapana kunzi do not think kuti ndichadyei thinking neworry zvakasiyana shiri dzedenga hadzirimi asi dzinodya iwo nemaoko difference iyoyo gona kuipatsanura hausi shiri shiri hadzirime asi anodzipa zvekudya iwe regerawo nembeu ichitengeswa uchaona kuti shiri iri nani dai pefyumu yatengeswa tapa kuvarombo jesu ndokubva kuti varombo muchagara muinawo nguva dzose zvaitwa nemukadzi weazviita in preparation of my burial kureva kuti chimwe chinotaridza kuti munhu ane poverty mentality kusamaximiza opportunity kana kuti time yaita rise muopportunity unoziva here kuti kune munhu akava nedanga remombe nekuda kwelaini refoni malaini efoni harisi business asi rakambova business kurati kune rimwe rinogona kuva business nekuda kwenguva kwete nekuti ibusiness izvezvi ukada kuchinja raini nemombe kana zondo haupiwa kune vakaita matanga emombe nekuda kwemalaini efoni kwete nokuti laini refoni ibusiness but nguva yatakararama laini rakava business knowing what to do in time. The sons of Issachar were the commanders of Israel because they had the understanding of times, because they know what to do. Munhu ari poor, munhu anogona kusashandisa opportunity achifungidzira zvicharamba zviri kunguva yese. Hapana chekumhanyira zvisiyei. There are things zvekuti today zvinodhura, tomorrow kana mahara utambire, yet uri munguva yazvo and you are not doing anything. Hear me and hear me very well. Urombo hakusi kushaya mari, urombo hakusi kushaya chekudya kana chekupfeka, urombo mamiriro epfungwa, kushaya mari, chekudya chekupfeka hausiriwo urombo. Zviratidzo masymptoms masign ekuti uri murombo. Saka uchiona kana tikatokupa zhinji tikadzoka after 2 months unenge wapa size yako zvauri ndo zvaunoramba uri zvoti ukatodza vanhu takambobata milioni watotodzesa takaenda papi papa hapaoneki payakapinda yakapfuura neipapo haina kushandiswa. Iwo zakuti munhu kuti ukamutarisa kuti 10,000 je muromo hwaniwo uchidya 10 ichipera kana dama mbobuda kana kuti yakapfuura neipapo hainongoshanda. Tibate pfuma ndoti tikabata pfuma hatisi kuona kuti iri kufamba sei. Iwo unofamba sei kana waibata? Pane pamwe pekuti prayer haisi master key. Prayer is one of the keys. There are things in life zvisingade prayer, zviriko zvinoda prayer. Kingdom yaMwari haina master key, ine makeys. There are things zvinotoda kuti mufundisi namatai declare ibaba. Paul na Silas vari mujeri vakarumbidza Mwari, cheni dzevasungwa vese dzikadonha pasi, magedhi ejeri ese akavhurika, but havana kubuda vese. Kubuda kudi miracle. Chinoda miracle kuvhurwa kwemagedhi akakiwa, kudonha kwecheni. Kubuda kunoda decision yekutobuda kuti ndakwenda. So there are times yekuti Mwari vakaita mamiracles ese and you are still in problems. Iwe kana Mwari avhura masuo unofanirwa kubuda nepasuo racho. Hautomboda prayer, hautomboda fasting, unoda walking.
yakabatwa kumapani kwataimboshatirwa kumasoro. Profita akazvona kuti dambudziko remunhu shuwa ane mweya wechina uri paari unoita kuti asarorwe. Pazvaitwa nemweya wechina ndezvizvi, nyangwe mweya uri paari wakamupa character webehavior yekuti ane rafu number 1, 2 ane huchina haasi kugeza. Saka kana tikatomupa minamato tikasabata area yemvura, munamato unopera pawo nekuda kwekushaya mvura. Saka tinongomupa matombo 3, unogeza kuseni, masikati, manhengo. Pagadziriswa nyaya 2, mweya wechina nehuchina. Zvekuti muprofita akakuti une huchina unoti aone, nokuti pese mweya wechina paunouya pamusoro pemunhu unokuchinja, unokupa character inoita kuti kana iwo ukadzingwa unogona kusara uine problem usisina mweya. Saka uchiona ukanamatirwa udone chakadonha ilife yako. Zvekuti unoti pamupastor wacho anopawa koma ndokumbotaya kana kumanifesta, hauchamanifesta ndiwe. I'll repeat. Problem yedu sometimes ndeyekuti kuti kuona zvichineta somweya ichokwadi. Mweya unoprayalo zvakafanana necolonialism. Africa payakacolonizwa, independence tikawana zvese tikadi, kune chatisina kuva independent kubva kwachiri. The way the colonizer language yaaitaura nemafungiro ake. Saka uchiona ukachikora chirungu sona unokunyarira, but murungu akachikora shona unzati atraya. Kutakuza kuti manyara azati pamaketi ndabuda silent. Ekaindizwa kuti shaira kumwana. Mentally we are still in bondage. During time yeslave trade, vanhu vaitorwa by Kenya force, vaiswa matanda kueast lines makori, matanda ekuti mumwe akahakwa pano cheni yoiswa mumwe akwa vachiteerana kudai kunoti pane vamwe vakatotiza kubatwa vachiswa muzvikepe. But munhu ari kuendesa vanhu kuslave trade akangwara. Pane vaanobata physically, vanenge vapunyuka ovabata mentally. Saka uchiona wese afunda mabhuku ake unozoti dai ndaendawo akuteerawo, unoteera wega. Yet as slaves, as professionals, you need papers to follow. Bakura kuchendeka izi zvedanda. Wala kuna mapepa. Qualified nurse. 20 nurses wanted in Australia. Kutera ni matsamba ako. Bakaenda amwene danda. Right, we are still slaves. What is poverty? Poverty is lack of money. Lack of money are symptoms ekuti ya poor. Real poverty is the state of mind. Saka uchiona hivi ndikakupa mali yacho, after 2 weeks you remain the same person or worse, or else unoteta HIV. Akakupa bonus akalala kumba kwake, iwo okapi wakanorarira kuchinoi. Urikunyepeni. You're still poor. Aureli kumbaika one day. Family yako haireli chinhu kana mali yakuwandira. Unongofona kumbana kutumira munhu unoshandira kuti ndipira madhamu wangu 30 ndikudzoka. To you is sign yekuti you are still poor. Zanzi kudai perfume yatengeswa tanopa varombo. Iye Jesu achiti the gospel must be preached to the poor. Ava vari kuda kuno minister with money because they think poverty is lack of money. Poverty is not lack of money. Lack of money is just a symptom yekuti you are poor. Nokuti what makes you get money is not money but ideas. Muhammad Musa is not a Christian. Muslim. He has a lot of money more than Christians. Why?
He's in business. Simple. What out is prayerful. He's in business. You can bless the work of your hands. Create a blessing. You not there. What they need. What you do, although you are in need. I know some sort of wangu na mafuta. Mukombe wangu unofashuka. Mukombe ikap. Shiriku zotwaji. Musoro unorelei. Idea kana yamu musoro. Marizauti ya unobata. You overflow. Sakala kuru kana mshidati mukombe ufashuke. Make sure mune msoro. Azote mukombe anuzote msoro. Which is an idea. Urare is just a place you are now spiritual, you are getting visions and dreams. Yekuzaita pesua muka. Jese shaunona panyika jinoda disai. Asina kusika na mwari. Hii building anosika na mwari. Mwaraga sika muna akafunga hicho chichi. Kurati mauri mune dzimba. Mauri mune moto enzwa. Number one step. Problem yako sometimes. Unoda kuita zvinhu zvakajairika. Yet chakavigwa namwari mauri momo. Ukachiburitsa sometimes achataka support. I'll give you this understanding. Munhu ane imwe gift inonzi imagination. Imagination. A gift. Vakuru munhu paakafunga kuti ndoda kugadzira ndege. Iko kuine mabhazi nemakombi. Haana kunzwa vanhu vachiti apeta shiwa tifambire mudenga. Vanhu vakati wada kuuraya vanhu. Chinhu chihombe chakazara vanhu chichienda mudenga. Uneshuwa. Saka pakutanga kuchigadzira ndokubva atanga aisa mavhiri zvanzi andakuudza achimboenda chinotofamba pasi. Chese chinhu chaunoona nhasi hachina kutanga chaombererwa maoko, chakatanga chapikiswa, chinoombererwa chaakushanda. Pfimba kamusikana usati waakushanda kaizvezvo. Anoudza vabereki vake kubvunza kuti mukomana wakupfimba ufa, kunzi ada zoita zvemagonyeti, ada zoita zvematraks. Ada kuzoita. Wadi kudanana ari kuaita. Vana havadi kupfimbwa nevision, vanoda kupfimbwa nereality. But guess what? Imagination. Even pawanano. Noineta kuti munhu abhadhare mari yakawanda. Saka uchiona vasati vakupa mukadzi unoti adai watanga watipa hafu. Nokuti vanozoti kana takupa wane reality, haungapedzise dambudziko rako. Oh, don't it. Okay, I'll repeat. I didn't know something was going to be said. I'm going to be say ya chini peti sawa. Patikana sata uyasu. Mutata koma na mata mwongo wetu chipita tese tonas tichikizan tichifamba tese. Imagination baba. Wanabuda mali. Kana wana yuzo yakaenda ndiyoyo. Zvimwe zvacho zvinonida information kana kuti knowledge, but poverty zvainoita inoda kuti uve neshortcut. Varume, prayer haisi shortcut yesituation yawafesa kuti uwane answer. Real way is to get information. Inzwa Jesu basa raakaita panyika itu wakaparidza uye akaenda pamuchinjikwa akafira vanhu. Wakapedza nguva zhinji kupreaching than kufa. Pamuchinjikwa haana kuita zuva rese. Few hours it was done. Waakaspenda 3 years dzake dzeministry dzakawanda in preaching and teaching people. Why? Machallenges mazhinji anoda knowledge, information. It's hard in Africa, especially in Zimbabwe, kuti vanhu vaungane vazare kuchechi nokuti mufundisi wacho anoparidza. Hazviite. Vangazare nokuti anoprofita. Why? Poverty mentality. Poverty can rearrange. Yatinofukidzira kuti ndo gospel. Yeti zvinhu zvinowanikwa mugospel. Iwo chinoita kuti prophet venyu vatange vaparidza chii. Vanotoziva kuti zvimwe zvacho hazvidi prophecy. Hauna kundinzwa repeat. Ndaka kuchechi kwenyu prophet otora mic kuti ndaona sekuru wako kudai, ndaona sekuru wako kudai. Toonana next week hama dzangu.
unonzwa kuti hapana checha. Chinoita kuti profeti vanoona stereki vatange vavhura vari kuti pane zvimwe zvinokuti ukashaya shoko nometa ndaona hakuna kwaunoenda. There are things that need knowledge or information. Zvinoita atete varere mwana wamusikana kumurayira hakusi kumupa beauty, kumushepa character. Chinomaintaina imba i-character chinogona kukupa imba i-beauty. Saka uchoro chinowanikwa naatanga unorambwa neanenge atanga iyeyo. Why? As long as beauty iripo pasina character, you become so nomadic. Teta havape munhu beauty. Beauty ndeyako, makeup ndeyako. Vanokupa character mu-makeup imo. Zvekuti ukatoshaya character mu-makeup unongochingorohwa mambamba ma-wake up chete. I like it when people laugh. The joy of the Lord is my strength. Mwakatita antu kutadza kuparidza unochifara so. Wadati mucheme. Munhu anokuita kuti kuva serious. My face kana muromo kana kuchema. You know kuti unogona kuita serious. But pasina chiri serious chewanzo. Asha kusikurova. Unoroho karuma muromo. Kana shamsaka. Umile muromo achifunga face. Sometimes you learn better in joy. Amen. The joy of the Lord is my strength. Kuna mata haisi punishment. Haisi mosha kuna mata. Kutoka seka mwana mvaso achiseka so yari mtati. Mosha panzi mwahama kana kutoti mvura ikana ya asumuke. Chivagate shuwa kuti setukurevesa atisumuke haka. Mukuru. Mwari unoziva kurevesa kana mapukuta maumbi. Makunovhara vanhu saka uyo arezi. Ungonaiwa zvake hapana nyaya. Hapana munhu paachava serious kuprova kuti anoda Mwari. Ari serious ndiMwari wacho akada munhu zvekuti akamupa mwanakomana wake Jesu akamufira kuti. Hapana pauchafa kuprovira Mwari kuti unomuda. Iye ndiye akatora nzvimbo yako, the word became flesh akaenda pacross. Ari serious haasi munhu anonamata. Ari serious ndiMwari wacho anonamatwa. Nokuti ndiye akaita zvombe kudarika munhu. Unofuta kuti Abrahamu mwoyo make anyatsoda kuti ndouraya Isaac. Paakanzi negedza anofanga kuti akomana bhedha. Anozvigona ndiMwari kwete munhu. So poverty, problem yatiri nayo. People are being prayed for. Nokuti they are poor. Yet the gospel must be preached. What is the gospel? The gospel is good news to the poor, which means you need news, you need information. Kune nawo tisingapere nekuti wazora anointing oil. Varume kana usingazive marketing ye business, oil haimakete. I'll give you a scripture. 2 Kings 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha achiti ndakasirwa chikwereti kumba, haana kunamatirwa. Akaudzwa zvekuita. Haana kuti weya pamind, don't declare mari. Akanzi pakuda kuhodha. Enda mucommunity yako unokumbira zvitini. Ipapa atotichwa marketing futi. Waibanzi kumbira zvitini paawana zvitini zvakawanda. Isaini inoratidza kuti vanhu vazhinji havasina mafuta mucommunity yake. So he knows where to sell. Nokuti kwaatora empty tin ndokune need. Ndakati papa ndokaifana kuti mukadzi afari kuti pakuwanda kwemafuta. Kuwanda kwemafuta second stage uye inofadza. But panonyanya ufadza, banzi enda unokumbira zvitini zvakawanda, paawana zvakawanda zvamumba. Aifanirwa kufara Satani mafuta acho. Why? Nokuti mucommunity yake vanhu vane zvitini zviri empty. Iye ega mucommunity ndiani chitini chine something. Iye ati kumba kwangu ndine mafuta mashoma. Ndokubvanzi chikumbira zviri empty kune vamwe. Ndokubva awana zviri empty. Kureva kuti kutori empty kunze, uyo uchiri right. So there are times yekuti ukasaziva zvauinazvo, unofungidzira kuti uri wese. Gamba vari wese havasi kuchema sewe. Akanochema
chema ndiani mashoma variye mti vajaira iwasotomboona kuti zvaunokomplainewo kune mumwe hazvina kana problem kutakomana nhasi ndamisa lunch anda kudya lunch kune mumwe lifestyle ndokodya ka1 haisitombori kana problem kwari hatomboziva kuti lunch kuita sei amukati lunch inguva anenge kanafu pano vamwe vanoti handiprofiti vandikutorova unongatsori I like it. Hear me and hear me very well. Zvanzi dai perfume yatengeswa tanopa kuvarombo iye Jesu achida kuadresa varombo akati I must preach the good news to the poor. Kureva kuti kune area yekuti munhu ukamupa mani usina kumupa information wamuraya. Varungu vane saying yekuti aiwo samupe fish mutiche kubata fish. Munhu anokuticha kubata fish ane problem yekuti anotanga ari kukufizura nzara iripo but ada kudhila nefuture nzara ichauya. Urori ndinzwa challenge yauinayo nhasi haikuuraye zvoreva kuti ndikagona kushanda newe muchallenge yanhasi ndiri kubvisa challenge Mwari unozviita akazviita pana Jacob. Jacob aenda kumba kwaLabhani akarora akati tu akaexperience maproblems ekuti waanoda wacho ndiwo waakanonoka kuroora ende paakamuroora akanonoka futi kubereka yeti maproblems iwaya Jacob ari kuadresa maproblems efuture yaJacob nokuti Jacob paakaroora after 7 years apiwa Leah akashanda dzimwe 7 akapiwa wake waanoda wacho Rachel chaiye. Rachel ndokunonoka kubereka paakabereka mwana wake unonzi Joseph. Ndo zvakaita kuti vakoma vana vaLeah vagone kutengesa Joseph. Why? Nokuti anga ari mudiki uye mwana wokwamainini. Kureva kuti kunonoka kubereka kwaRachel Mwari vari kugadzirisa nzara ichaitika mangwana. Saka vari kuda mudiki anoenda. Saka kuti patova nemudiki Rachel mbomira sanorwadziwai nokuti kumangwana kune marwadzo atisingade kuti akurwadzei. Ndaifamba nemwe shamwari yangu sana nemunin'ina wake ndokubva murowa mupamba ndikati ko unodarire mwana wamai vako wadi kutaura naye zvakanaka. Zvikanzi ipapa ndamurowa mupamba aifanira kunditenda. Ndikati wamurowa zvikanzi ndamurova kuti asafambe usiku. Saka pandaisa pamba paifanirwa kupinda iri simbi usiku. Saka tangobvisa simbi tichiisa pamba. Saka tinokutesuka nokuti simbi inouraya hairanga. So kune mwe mbame kuti kwarowa what thanks. Nokuti unoziva chapiswa ipapa. Akasakurova mbame iyo chinotevera chacho ini kuchikoro kana asingagoneka. Saka ticha anorova nandakamumaka singaiti. Taitobvunzana ko kana muri madofo ndodzenywa. Ticha ningari sei. Ngatanga kudzidzisa pakukwatura nokuti nditaipi yekukwatura. Sandozvata irisecha. Tatotana unofika mashoti 4 kwete unoverenga. Unopfeka mashoti 4 uchiroverwa kusaverenga isitasingaverenga taivirikidza. Saka nauri dofo unotsvaga information yeudofo chenzi chiri kutirovesa kusaverenga iwe wakuti saka bvita kupfeka rimwe shoti verenga. Information yauri kutsvaga sometimes haisi necessary. Vadzidzi vaJesu vakaona murume anga ari bofu John chapter 9 ndokubva vabvunza kuti ndiani akatadza mai vake kana baba wake. Munhu ibofuka saka kana mukaziva akatadza hazviite kuti aone. Information yamunofanirwa kutsvaka ndeyekuti mukomana uyu awanirwe nyasha atange kuona but vari kutotsvaga information yekuda kublema munhu ndiani akatadza. Hausati wazvionera kuti kune munhu anoda kupiwa tsananguro stereki namwe senditete namwe ndibamuni kuziva muroyi wako hakukutadzise kuroyiwa futi unoroyiwa uchiziva. Bhaibheri rangu rinoti mbavha ikabatwa dhobha inoripa kanomwe kwete ikazivikanwa nokuti ukaiziva even yakasimba kukudarika inokubvunza kuti mazuva ano unei. Zvafanana nemunhu akurova kwaunoripota kucentral ukanzi wakutenda nomutorozva zvapera hatoreki kurova futi. Area dzaunofanirwa kuinvesta nekuisa improvement wakadzineglecta ukamhanya paprayer line ukati munhu waMwari
prayer line tinamatirei shuwa uchanamatirwa kune zvinopera zvinoenda zvinogadziriswa with prayer kune zvinoda teaching or preaching ukaona life yako uchiignore knowledge mwari wacho vanobva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo vangu kuda kuti utori wake zveshuwa anotobvuma ndovangwa vati vakuwara vanhu vanochengeta hanga pamusha havana kuibvisa manhenga vakatora ari mazai musango zai rinongoreva kuvharika kusaona kusaziva time yeignorance not time yekutransfer from the right place anotorwa ari mazai iswa mudanga huku yogarira huku ikachechenya haimbofa yakaparidzira hanga nedzimwe huku kuti makasiyana uri hangofanira kudzokera kumaraini kwenyu environment yawachechenywa uri ndo information inorarama mauri havasungirire hangatamba kuti inozotiza ikoko kusaziva kuti mborani wakabva kuti ndotambo yako jesu paakatuka muonde akatuka muonde wanga usina maonde kuda kuti usati watukwa wanga usina usa pane pambo unofunidza kuti wakoroyiwa gamba usati zviri kungoramba nokuti augaya zvoti kana muroyi wacho atoshauta pakutambisa muchiungano ega hapana chikutomboita shuwa utomoendera kuchipingiya hapana chikutombofamba sina muroyi kune maissues anoda kugadziswa neinformation. We are living in dangerous times as a nation or as continent Africa. Poverty reketa to vanhu vakawanda kuti swacho anonamatira here anoprofita here kuprofita kunamatira vanhu zviripo muna mweya mutsvene mukunamata kunonzi kunamata haisi nyaya yekuprofitwa kuprofitwa kunowanikwa mukunamata. Bible rangu rinoti the gift of prophecy edifies the church. Chipo chekuprofita chinosimbisa kurati munhu wacho anenge atoripo kudhara but chaakuleka ipower but munhu aripo chinoita munhu chi is the word. Kuprofitwa usina the word unopedzisira waye gospel fanatic kana kuti supporter not believer. Amen. Saka chidwa pakataurwa zva prophet unojamuka komba yende mati prophetani why mauri hausi funded zvekuti pakataurwa kunzi Jesu akana shungu asi pakanzi munhu wamwari kuti ai matikani akatopinda wese uchitozati anhu hamuna akandipindawo zvangu ati pane kwandiri kupinda. Okay, let me help you. Do you know kuti chinhu chiri external it can be polluted? Ndinoti kuti tsime raJacob pakapfura munhu ane utsinye unogona kukanda poison Samaria yese ikafa but ndo vari kudada naro itsime riri kunze kwemusha. Tsime nderekuti munhu unogona kutora ndove ukanda vanhu votovaviwa nayo mvura. Tsime repanze rinogona kupolutwa. Another level kukava nenguva yekupisa dry season water table inodzika. You need a new rope or else water table inogona kubva yatoti nya mvura yopera chinhu chiri outside. Saka Jesu paari kuuya ari kuti I give you the living waters dzinorarama dziri mauri. Why? You need something in you, not something on you. Hainacho kuti anointi mwoyo yakaipa. But do you know what is anointing? Orega ndikubatsire. Anointing hasi mafuta asi anointing inogona kushanda kuburikidza zvakafanana netambo dzemagetsi. Magetsi hadzisi tambo saka uchinzwa nochiti magetsi aenda tambo hadziende. Magetsi ipower rinogona kutransmitwa kufamba nemutambo kuti inogona kutova netambo dzisina magetsi. Saka ngwarira oil isina anointing ichinzi anointing oil. Newacho anotakupa anointing oil haana yake. Prophet change kupi chiri kuti tirongotizoresa kwaimimi iye haazore iye akazodzwa iwe unozora
Sometimes let me bring it this way. Grade 1 kana mchita maths munopiwa zvimuti kana matombo. Kana maku secondary avadi kuti uite zvimuti nematombo. Azviro kuti vakumaka vari kuti level yawasvika chakubatika mukati kwete panze. Problem yegeneration yedu avadi kurumurwa. Ukada kuwarumura so utori mhandu. Akuramba wairidzenda arikuramba. Vakuru Moses unofamba nevanhu murenje. But Joshua unopinda nevanhu Kenani. Mwari paasiyanisa kind of leadership ari kuedza kurumura vanhu kuti with Moses you are grade 1 munotoda kuti akadai pamvura ikavhurika monza kukomana kurosai. But kana ari Joshua haana tsvimbo yacho anotokuparidzirai nekuti tsigai mvura ipatsanuke. Varume vhangeri rekupinda mupromise rinodhimanda vari machuwa. Mai vangu vaindipa mukaka vachiri kwakutomboshawa variko but havasi kundipa mazuva ano. But vandoramba vachindudza kuti mwanangu ndokuda undiita muchiti nyima zvinhu mabenefits angu. Vari kuziva kuti level of maturity yandaa nayo ndogona kutenga ndega chimombe. Ndaraungu ndiaitomira akapanga mupeni mwana ari kuchema mupe mukaka mwana ari kuchema mupe mukaka. But izvezvi dai anga aripo dai ndikamuudza kuti ndiri kunyemwa mukaka aindirova. Why? Anoziva kuti this time ndikabata zamu ndaserious. Mwana wangu aripo fana kugara kumba fana. My daughter is here. Maturity kurumurwa kwevanhu from the wilderness to Canaan is challenge in our times. Vanhu vada kuramba vari vana vesangano havasi kuda kumachiwa kuva vana vaMwari. Vanhu havada kuramba vari vana vesangano vanonamatirwa kwete vanonamata. So unoprofeti kana asi kundozati hakuna chechi munhu waMwari akafamba saka hei zoti anodzoka rini. Bro, chinonzi chiKristu imwe revival yakaitwa naJesu pacross haisi kufaita enemy, akafaita chechi. Zvanzi keteni raiva muchechi paakadanidzira ari pamuchinjikwa rakatsemuka kubva kumusoro richiuya kuzasi. Keteni ranga ririrei rekudivhaidha vanhu pakunamata. Kune vainzi mbombera kogoita mapriest aita akapinda kuhall of the holies voziva pfungwa yaMwari vouya kuzoudza mbombera. This is an Old Testament system. This time keteni parakatsemurwa naJesu ari kuti hatichada munhu anoendera mumwe kuseri, munhu wese atoo kuseri kwake. Amen. Why? Identity yako according to New Testament, you are a royal priesthood. Une kingdom identity, but the problem wakabatira church identity mwana wesangano. So problem yako usati waparidzirwa kingdom, wakaparidzirwa church. Saka uchiona kuninzwa kune zvimwe zvamunotiremekedza nazvo zvokuti unotoshawa kuti vanhu vanotiremekedzerei panyaya. Ukadzinga madhimoni unozoti thank you man of God. Ukaverenga Mark 16 nonzwa richiti if you believe you cast out devils. Yes. Whether if you become prophet, pastor, evangelist, if you believe zvinotoitwa nabeliever zvacho unotofunga kuti zvinoitwa naman of God. Yes. Bata maiso out mototi auya dai vatotanga kuita mega zvinoitwa nabeliever kwete prophet. Problem hamuna kuparidzirwa kingdom makaudzwa chechi. Amen. Vakuru mune right imimi yekutsvaka Mwari nekunzwa Mwari. Chatakasiyana zvipo chatakafanana identity. Kuverenga Bhaibheri hachisi chipo chido. Baba waverenga kuti mafundisi vanoverenga because vane zvipo zvacho. Hakuna chipo chekuverenga, kune chido. There was a time when I got a prayer. I love this testimony, it's good for me. When I got to Ethiopia, I need a better revelation about the Ethiopian eunuch. Ushana to Muranda Wakandas, achimva ku Jerusalem ku church achenda ku Ethiopia. Bible not waka fura kupukura Isaiah.
achiverenga but asiri kunzwa kuti rinorevei. Asiri kunzwa kudaro Mwari ndokubva vanzwa kuti asi kunzwa. Ndokubva vamutumira Philip anotsanangura. Kureva kuti pakuverenga Bhaibheri kana uine chido chete it's enough. Kusanzwa nekunzwa isi problem yako. Mwari unotoziva kuti this word rino need a spiritual level. Saka uyu paaiverenga Bhaibheri asingarinzwe. Mwari ndokubva vanzwa kuti hanzwe. Ndokubva vamutumira munhu. Kureva chinoita kuti Mwari vakukodzere kunzwa kusanzwa. Chiripa uye kana uchinzwa. Kureva kuti kuriverenga chido chega chido chinodenda Mwari. Iwe chido hauna futi kuti zvipo. Ende Bhaibheri racho hauna futi. Ona Bhaibheri. Vanoti zini. Asomanda vana. Bhaibheri rakaoma kuti utenge unozwa kuti akomana Bhaibheri. Asi tikati oil 10. Line rinodai. Bhaibheri kana rikatoita 9 anotanga paoil. Varume kune zvinonita information. Oil watenga yese maversion auya kai. Diki yacho, hombe yacho, wakati yacho. Bible kuti King James NIV hauna. Urungo improve kuma oil kuti yauya yacho. Marispendi manyowane. Shiri outside. Chine danger one. It can be polluted. Simera Jacob mukavimba naro. Uva yekupisa kwezuva rinogona kupwa. Chero angosvika kudzimeka uko anogona kuita zvaanoda kuita. But Jesu ari kuti kudini ndauya inini with a new level. Jesu haana kutuka. Kuti Jacob akapaita mari nebasa rese. Inonzi revival haisi rival. Kuimprove hakusi kupikisa. Color TV haipikise black and white. Iri kungoziisa vanhu kuti makanyeperwa sheti ndered. Sometimes improvement is not easy to accept. Why? You never tradition is you can pray to God and He can hear you. But we people tell one. My gift is very different. Chakafana na hii identity. We are the sons of God. Vese vakamugamuchira akavapa simba nekuti vanzi vana vaMwari. Vese vakamugamuchira kwete maprophets, kwete mapastor. By identity we are the same. So kune zvinhu zvimwe zvatinowaniswa neidentity. Nekuda kwekuti we belong to the family. No matter mufamily uri gotwe kana wekutanga. As long you belong to the family, chinhu wani chaunowana chiri simple. Senewo. Amen. Mwana wangu gotwe anoshandisa kuti Mparinga. First born in Mparinga. Different day age. But according to identity, surname remains the same. Unachechi kunamata Jesu wokumfakosi. Dzese Jesu eNazareta. Zviri muna Jesu we have a right kuva nazvo. Problem ndeyekuti manje Jesu nyangwe tine right yekuva nezvinhu zviri mari. Tine inonzi willpower kana kuti free will. Anooperator by faith. Yes. Bible rinoti kuGalileya akaita minana mishoma. Kwete nekuti kwava kusina maproblems. Anga ariko kwete nekuti anga asina power. Zvanzi wakaita minana mishoma because of their unbelief. Kureva kuti the level yekutenda nekuzvigamuchira unobereka vana 100 we. Iwe murume uri papa unobereka vana 40. Zvinoita kuti ubereke 3 family planning. Kuroti wakatolimita Mwari akakupa 40 kwabudisa 3. Saka akakusaita family planning woona. Unoita vana kuti zvekutamba zve. Unozviri Mwari akandipa vana pandikuda mwana. Icontrol. Ichoice yakaiswa pamunhu. Amen kunenzwe. Poverty is not lack of money. Lack of money is a symptom yekuti you are poor. So what is poverty? Is the state of mind. No matter kana ukati ndipewo mari ndibatsireyo, ndiri kutambudzika ndipewo mari, ukangowana mari chete, usina knowledge kana kuti information yekuinvesta kana kuita chimwe chinhu. Azvitori 3 weeks. Unodzoka panzvimbo pako. Ukorokoza akaibata akaswera achitakurwa nemataxi achidya mari yake achirara mahotera. After 3 months angakurara mubepa rake unodzoka panzvimbo pako. As long you are poor you never run away from poverty.
Dai Mwari Bandra Nyasha. When Manamati was Tereka, Chaleka Muan is knowledge, information. Unazana to kuna shimo cha kuti no matter how powerful the pastor is. Kana pashileka chini chocho. You will never get what you are looking for. Chakaita say cheap, I'll help you. I do not believe in prayer. Tukatokudama tilasa kuti Mwari. Unaruda basa. Mwite yo engineer. Declare the Taura Nyasha. Mangwana kwa zibarudu wa engineer. I'll apply. Nekuti unotoziva kuti vari kubvunza ma-qualifications kwete prayer. Haungaende kuti ndakupasa hangu but muna mato wakabatwa. Prophet vakadeclare haupinde. We are not heavenly minded to be earthly useless. Mwari achitipa salvation, akatipa Jesu. Jesu haana kungotipa nokuti auya. Akaenda pamuchinjikwa. Cross is many made. Chakaenda pa cross is from above. So kana takaponeswa na Jesu akaenda pa mchinjikwa. Kurati tikabvisa muchinjikwa. Panonetsa kuti atiponese. Nokuti waifanirwa kuti ponesa ari pa muchinjikwa. Of which muchinjikwa chinhu chiri many made. Which means pese paunopiwa help na Mwari. Make sure what you know and what you do is behind. Kuti chibate. Abraham akaprofita kuti gore rinouya mangwana ucha gore rinouya uchava nemwana. Girls dzakuenda ndova dzakaziva kuti vhangeri harina kupera taprofita munhu chete. Munhu haabudire nechiprofita bedzi. Anoda ma-questions not information. Girls ndova dzati kuti where is Sarah your wife? Which means ukanzwa paprofita kwaIsaac. Equation yacho kuti ibude. Make sure you know where Sarah is. Ukasaziva kuna Sarah. Ukangota receive Isaac gore rinopera. Saka uchiona wa receive zvakawanda una chinhu. Unotofuta kuti prophet avaone vanoona. Iyo dai mota dzataka receive inini dzapo dai nekaseuza. Mota mumwe yangu kuti dzekutamba. Every service I take my car. Take my car. Sikandaza not. Atikutoreka. Sasa usakuna matangamisa au vitaita kungoita zvinhu kutandara so. Wototozota aiwa kungotaura kusimbisana. Yeti zvinhu zviri real, but chiri missing I see prophet chete in knowledge on what to do. Elisha akati mangwana nenguva inotadya zvakanaka. Chiprofita achina kuenda notora chikafu. Lepers, 4 lepers. They were gafamba. Varume panoda walking, panotoda walking, no matter how prophetic you are. Jesu achiparidza akakumbira bhoti rapita akamira mubhoti rapita. Kuna kuti shoko anaro riri powerful, but pekutsika anotoda zvine munhu. Hear me and hear me very well. Zanzi daita tengesa perfume. Mari taendesa kuvarombo. Vari kuda kupedza urombo with money. Yet urombo is lack of money. Lack of money is a symptom yekuti people are poor. Munhu kana ari murombo mentality kana ukamupa mari yakadii, so after 2 months uchaona kuti wakapa murombo mari. Haigadziriswe nekuti munhu awana mari. Varume, kune vanhu vakaibata. Dai waimbopfudza vanhu. Yaakabata yacho ukamutarisa zvaari so anotanga kunyepa. Wa 20,000 iwewe. Kana mbubudo ukamutsipa kana zvauriso zvipeti. Yakapinda neipapa ikabuda nekuseri. Haina kana maki yakasiya kuti takambofura uri panapa. Idea inorarama kwemakore. Mari inospendwa. Idea inoramba ichiita ichigenerata zvinhu. Munhu anoita mari yekutumirwa nehama akasiyana nemunhu anoshanda kuti awane mari yacho. Saka uchiona hama yacho ikafa, machemera anoita anokuratidza kuti ndiye afa. Cheme nhamo yaitika anochema nhamo iri kuitika pano. Akati munhu akafanana nemunhu anogara kumba kwatsana. Sisi vakarambwa unanidhi yekubvunza kuti ndini aufa. Kubatirana bhegi ko ndovarambwa akawakagarenda. Wakati batitsano zitokenderana. Chinosustain upenyu hama dzangu hwekunamata is the word, not prayer.
is the word. Mwari wacho unoti zvese zvichapfuura asi shoko rangu rinogara nekusingaperi. Kukupuruvira kuti Mwari wakarespecta word. Pane zvese zvaakaronga achida kubatsira munhu, Bible rangu rinoti the word became flesh. Which means the word was with God and the word was God. Mwari pazvinhu zvese chaakasarudza kufanana nacho shoko. Chaakada kuti chitonzi ndo chinonzi Mwari is the word. Shoko ndiye Mwari izwi. Ukaona mauri iri richidhura kutenga iri pakaipa, handimbokuvanzira iri shoko racho hauna unongopinda chechi chete. Profeti vachanamata vachadeclare ichi chikashe. Jesu akaita 3 years achiparidza, few hours pacross. Rati zvaakatora nguva refu achiita is to explain the scriptures, to give people information, knowledge. Do you know? But information yawina inokubatsira kupedza dambudziko rawinaro. I'll give this example. Chiremba akafunda ane degree, but ukaenda kuchipatara sei achikubvunza iwe chiti ndine mudumbu, haangomhanya anotora mushonga wokupa, anotobvunza une mudumbu macho wakadyei madeko. Kana uchitangwa kubvunza kutonhorwa, unonzwa akubvunza kuti wakamboenda kuchirundwe kana kuti ukaripa. Ari kuti yekuti une malaria maybe ndiyo, but kuziva kuti wakambotravera izvi hazvidzidzwa kuchikoro kwedu. Izvi ndo zvinodzidzwa newacho ari kurwara, kuzivawo kuti ndakadya beans saka kufufutirwa. Unofanirwa kuziva, munhamo yakuiziva. Elisha is a true prophet of God. 2 Kings chapter 6. Murume akarasikirwa nedemo akabvunzwa nemuprofita anoona kuti rawira nechepapi. Sei abvunza iye ari muprofita anoona, ari kuti kwausiri kuona handibvunze, ndobvunzawo panotoonekwa nevasingaprofite. Usikundinzwa waita kuti raenda kupi rawira zvepamusoro apa zivaiwo tsani. Todati taprofite paumpe kuti usina kuprofita unondirawira nechapa. Andukaganda chine mumvura unotoona chapinda nepapa. Todati paprofitwa ipapa. Kuti panovaravigana aiwa akaona. So there are times that we are praying for people. Yet the number one issue, they must be able to recognize. Kuti chinoita kuti murume andirove irafu. Kwedu kune mweya but apa pari kutaurisa apa. Wasapamwe pachoona. Kuti ameno mhepo dzekwedu kwaiwa kutaurisa. Rawira nechepapi. Unaprofitwa zvese. Nongaita God ipa baba. Vachaenda ndipa but surface ndeyako. Go surface. Iwo chititi go deeper ndobva ndirova surface. Tiende deeper. Rawira nechepapi. Miracle ndobva yaitwa demo ndobva radzoka pamusoro pemvura. Imiracle yaitwa. Chaita kuti demo riwire mvura. Vamwe asiri kuwira mvura. Ndane pfungwa yekuti murume uyu ane loose connection pamusoro wedemo rake. Haisi Jorodhani inonyudza matemo nokuti vamwe hasi kunyura. Isaini yekuti tsano havana kusunga mushe demo. Saka kana miracle ikaitwa demo rikadzoka vakasasunga futi varinowira futi. Jesu amutsa mwana angafa. Akati kuvabereki vake mubikirei adye. In other words, ari kuti kana angafa nemweya yechina nezvirwere ndamumutsa. But mukasabika anofa futi ne-lack of food. Zvamunogona bikai zvemweya yatoita. Jesu kuti ndikuona mweya namatari munhu wamwari declare pamwe pacho geza. Usamuparidza kuti unotonga unakona mweya. Be disciplined. Ndiri kuyengwa kubasa haunonokeri. Baba pasurface gare ndichipaona pari kuwira nedemo. Ita kuti ndiri kuzvishaya because ndokasika ndinoshanda nesimba. Kwete kuti une nungo unononoka woti handizoti unondivekerei. Surface unononoka. And prayer haikubatire time. Discipline ndio inokubatisa time. Ndikakunamatira uende kubasa na 8. Kuenda kubasa na 8 haisi prayer kumuka. Self discipline hazitomboda prophet. Ungotemba prayer cho takandamatirwa ripere rinopera. Rawira nechepa surface knowledge iri pa surface ndeyako.
zvakavanzika ndozvajehovha zviri pachena akapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Saka ukaita problem yezvinhu zviri pachena haudi Mwari. Andinozati Mwari mubatsiri wevanhu, but pane zvimwe zvekuti Mwari wacho hakubatsire, iye ari mubatsiri. I can prove to you the scripture. Mwari pavakasika Adhamu vakaendesa kuna Eve vakati ndakupa mubatsiri. Ko Mwari madii kungondibatsira murimi? Mwari vari kutoudza Adhamu kuti zvimwe zvinhu hautomboda Mwari, unoda munhu. Vanoti Mwari wako je unofa. Mwari vakatozati tsananga tiri kunamata namusha hapana problem, but vakuda mhuri. Vari kundinamata prayer tiri kurohwa, but vari kuda romance. Ndokubva vasika mukadzi ndokubva vamupa. Kurati zvinoitwa naEvha huzviitirwe naMwari. Nyangwe akabva kuna Mwari. Enda kononamata mugomo ana svipo zvinobva kuna Mwari tione ukaburuka nematwins. Uripisa Bhaibheri. Uri venga. There are things hidden in men. Sauchana mu life kana usina humility, usina respect for others, you are missing a lot. Zvamwari nokuti zvimwe zvamwari zvakaiswa mu others in men. Unzwa munhu achipoza kuti zvandakanakira handitsike kumba kwemunhu ndozvawakatoipira kuipa. Hakusi kunaka kuipa nokuti why? You are missing something in men. Kana Mwari vachida kupedza nzara yevana vaJacob vanoisa wisdom nefavor muna Joseph. Mukamutengesa anonotanga kusorovha nzara yeikoko kwete kwenyu, but anga ari wenyu. Inikarenda kuti Joseph maybe gift yake inopareta mushe kana ari kuEgypt. Inopareta kwa ano respect. Nokuti nzara yange iri kwese. Nzara yakabata Canaan nekuEgypt. Kuda kuti chero kwaari ndiane wisdom dzacho. Haafunge mushe kana ari kuEgypt. Pfungwa dzacho ndiye anadzo webva kuEgypt kana kuti kuCanaan. Ndiye ane solution mumakore iwaya. Saka vakamutengesa, vakatengesa information vachifungidzwa kuti munhu, vakatengesa favor, vakatengesa answer vachifungidzwa kuti munhu. Kutengesa Joseph mari 30 cents, kumuteera mari masaga nemasaga emari. Roti pamwe pacho unorasa 30 cents uzoitsvaga ne1000. Aunda kundenzwa. Zvinhu zvaunotadza kurespekta nhasi zvinodhura. Zvaita sekunge zvakachipa nokuti zvinewe nokuti hauone kuti zvinodhura. Shamwari ndakanamata kuti Mwari ndipe mukadzi muchaindi. Uko mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ende wawada Mwari taipesa naye. Mwari ndokubva amupa mutete, ndokubva adzokera kupureya kuti ndakati giant. Mweya mutsvene ndokubva angomuzezera zvikanzi fidha uone. Ndokubva akati ndoda akafidha. Andondinzwa ipa. So uchanoti pamucharambana akarorwa nemumwe achasimba. Zvotongoreva kuti pauri ndo pasingasimbisi. Kwete zvaari paari. I'm sure my time is up. Where are my guys? Ana upedzi kana vaenda. Ichiri lunch here. Okay, let me finish this text. So from today, baba vakawe nemwana wavo vakaripota kuna Jesu kuti ndakambouya naye kuvadzidzi vako vakamutadza. Jesu ndokubva dzinga mweya tsvina. Vadzidzi vabvunza, ndokubva Jesu ati zverudzi urwu zvinoda kunyengetera kuzhinji nekutsanya. Jesu akaudza vadzidzi vake chavanga vapotsa kunyengetera kuzhinji nekutsanya kuti vadzinge zverudzi urwu. Saka kana zvinhu zvine marudzi nemarudzi unofanira kumboenda pachikona woti Mwari, give me the information of what to do concerning this. Nokuti pamwe pacho pauri kutsvaga prayer, you must look for information. Lack of knowledge haitwe shortcut neprayer. You don't pray to get information, you start and research and learn from others to acquire information. Kune imwe sign ya wisdom kuva ne teachable spirit no matter you are a teacher. Do you know kuti murume unonzi Solomon paakasorovha nyaya yevakadzi vainetsera namwana haisi nyaya yekuti akafunga stereki, inyaya yekuti akagona kudzidza kubva kune vamwe nokuti zvakamboitika. Mwari vati kopi, let me give you.
vakadzi vairwirana mwana nyaya iyi haisi first time yakamboitika but haina kuitika kuvakadzi yakaitika pakati paMwari naAbhurahamu. Mwari vakati kuna Abhurahamu, uya nemwana wako waunodisa ndikumudawo kudhonzerana. Mwari vatoti waunoda uya naye ndikumuda. Mwari havana kuti wausingada ndipe waunoda kuda kuti uchindipa nditoziva kuti ukutodawo uya. Auya naye agadzika pauta baba rinoti abata banga aisa pamusoro pemwana. Mwari ndopaona kuti ndazviona unodida ndokubva ndisimudza meso akaona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Kureva kuti Solomoni paabata mwana akatora banga akaisa pamusoro ndopaakanzwa mai chaiwo namai vasiriwo pamatauriro. Banga rabatwa bhuku raEphesians rinoti the word of God is like a double-edged sword. Kureva kuti ukabata shoko raMwari you know the truth. And it's the truth. Mbeda ndisiya abozo yakuchechi. Kuenda kwenye ndosangana rumwe musi. Ngapedzera vana vangu kuchechi. Ndozvemusitika. Kokireta kanzara so. Izvo zvoti manje ndikazoenda kwedu akomana. Because sometimes pamwe kwenyu kune kusina. Kwete kuti hakuna vanhu vaMwari. Takatosiyana. Mosangana mai tu vakamubereka nevakamunhonga. Kuna akamunhonga akamuti mwana wangu. Zvino kuti Moses haana kupiwa zita namai vake vakamubereka. Nokuti Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura kwete chandakaendesa. Saka nditozoya kuchechi. But sometimes waruda kunamira so hakuna zita rako. Ndoko wakatendeuka but rako zita hakuna. Zita unomboziva rei. Abhurahamu paakachinjwa zita naMwari akabereka. Paripo wausounzwa iwewe. Moses haana kupiwa zita namai vakamubereka. Nokuti zvarinoreva zvinototaridza kuti harisiri kumba kwavo. Kuti Moses zvinoreva kuti chandakatora mumvura, what I've taken from the water. Vakamutora kumvura ndo vakamupa zita kwete vakamuendesa. Kureva kuti unogona kuberekwa naamai vasivo vane zita rako. Zita chi? No potential, ne character. Mwari pavakati hausisiri Abraham, uri Abraham akabereka. Mai ndobuda sei ndokwedu kusina zita rako. Ndopedza ipapa. Baba ndambotibuda ngotsanangura bhuku. Ndobuda wedu. Varitso. Hear me. Amai vakamunhonga havana mukaka but vane security. Nokuti mazuva aberekwa kune death sentence. Mwana mukomana wese aberekwa wechiHebrew ngafi. So aberekwa pa wrong time. Chamusastena is the wrong mother. Unondizwa. Amai vake vakamubereka vamubereka munguva isingaite. Iri kuuraiwa vana vakomana vechiHebrew. Saka chaivo vakamubereka vamubereka wrong time. Vachaita kuti ararame wrong time is the wrong mother. Vakuklema kuti ndo mai vake. Unounzwa here. Zokorera futi. Mai vakamubereka wrong time. Iri kunzi vana vese ngavauraiwe vechiHebrew vakomana. Saka mai vake vamubereka wrong time. Vachaita kuti ararame is the wrong mother. Saka pamwe handisi mufundisi wako but unorarama. Apa uri kudya apa, ari kunyepera.